Kabatika. Kani kulioni? Topepe na ichara takurongoti tumwa pese tarira wafundo tatsura nanga njira kuranga pano. Zvinoti Tinongorona chikare gusha. Makandeyani. Zvinowatika kwandambe uno. Kuona kupi? Ukuna kana nhoro. Yoweka. Nosika pepe na chiramba kwenda neumasango chiterera zvawaita. Ngom. Chi? Ajayu. Zvakaona. Handi nechikoko pamwe tinogona kuona zvakare. Asi usasvike pedyo nini. Zvinomunzira. Papa. Mambo kazi. Changamire. Ndine nhau iri kutadzisa kurara siku nesikati. Ingava nhaurwa yei Changamire. Zeya yenyu ndakateerera. Imi mambo kazi. Munoreva kuti vadzima havana kutifuratira here? Munorevei Changamire kana muchidaro? Iyai mwanasikana wedu asingawo. Zvichaguma nei? Ipapo Changamire mareva. Nekuti kana iniwo zviri kundidya moyo zuva nezuva kuti mwanasikana wangu uchazoona here zvakare uye zvichazodii. Asi ndine umwe munhu wandaona anoritora sesiri dambudziko. Ari kuti yei pane n'anga yaanoziva. Hanzi anoona zvamazviro kwazvo. Munoreva idi Changamire? Ndokunzwa kwandaita. Kana zvakadaro manake zvino munhu uyu unowanika kupi? Ndichakuudzai kana ndichinge ndamuona. Yeah. Kubva pakanaka. Pachene mambokadzi. Aiwa, ndinotenda Changamire. Chokwadi. Chiregai tifambise hedu tichisvika kumuzinda nguva iripo. Pakanaka mambo. Bona Jiju. Tadi jiva kuruizu. Newe nimbovunza. Muruizi munowanika ngwini. Ya vunzo wako uyu dzirimo mudenyo. Tuzandaona kokona njivo. Seka na Mose rugwe. Iwe. Chigwegwe. Haya. Iwe sangana nengwena. Ramba kamira ngemuti. Aiwa nanjivunza kuti muruizi munowanika ngwena here. Ewe kajuru na chigwegwe. Aistondakara. Ndokani. Ndokumbirwa kakubvunza. Kunza itakatere. Mambo onawo here mukundo wa mambo natumirai. Mukundo wa mambo natumirai. Ina ndine ameno juru. Ina ndine. Kwa uri kuti ameno juru nandine here. Ndakanjiti pamwe zvimwe wambosangana naye. Ina ndinomboona. Chigwegwe. Zvi. Ndichipire. Nai mwakomane.
Handisi kuita zvekutamba kaini zvandiri kutaura. Isu hatisi kuita zvedambe bani. Tanhuru. Ine ndiriza kumberi. Siwatinzo. Nemberi. Juru, watanga zvino. Zvino zveko. Ini mira ndikudze Juru. Ina njagari. Ndava kuenda kumbudzi uko. Unotarisa mbudzi. Idzo mbudzi dzoda chinguro masikatani. Eka. Hamjoni. Kuyoruka na nepio. Iri ndorinonzi tsemwa remurume. Ndiani? Mukuenda kupi kwa? Ndikutsvaga nzira inoenda kudumba. Nzira inoenda kudumba? Manga makutopinda murwizi. Kwenga waita ako. Uyai kuno. Kumunani kumasangwana? Ndiri ndega. Muri voga? Kumasvika sei kunoko? Ndiri kufamba ndikutsvaga nzira inoenda kudumba. Wedu. Kudumba? Uchinopinda murwizi? Handina kumbozviziva ufungi. Ende waita ako. Baba Tsvene. Saka nzira yatinokwanisa kufamba nayo ndeipi? Ayo, musasatya zvenyu kana ndiripo. Ndokwanisa kukuperekedzai kusvika kumusinde. Zvakanaka. Patsvene, chirege ndikubatsire. Ndanda handichafa nhasi. Ndo mama. Varanda venyu mambovasiya kupi? Vandisiya ndakagara kubva vaenda. Hatina kudziva kuti vaenda Zvinochirege tifamba patinotsvangunyanga ndasiya. Zvakanaka. Koiwe ndiwani? Niko akatinga mukunda. Waita basa wandikuita. Naurwa yenyu mambokadzi ndainzwa. Asi inoda changamire mbune. Handikwanisi kukuzera ine. Ndinokwanisa kuzera mambo. Imi wochindotaurirana namambo. Mambo vosvikawo kubaku kwangu. Zozoziya nawo. Zvakanaka godobori. Ndizvozvo. Chirega ini ndinoziya namambo. Kana tichinge tapedzerana, munoona vachisvika kudumba kwenyu. Zvakanaka izvi. Zvakanaka ichirega. Musaora zvenyu moyo mambokadzi. Zvakanaka. Nokuti nhaurwa yenyu iyi inhete nhete zvikuru. Zvakanaka ini godobori. Ndizvozvo. Regai timboshinga. Nekuti vakuru vakati sango rinotaura. Imi chenyu kungobvumirana chete nachangamiri. Ndogadzirisa. Zvakanaka. Zvakanaka. Chirega ndichienda. Zvakanaka.
Kundiwa mama. Inda kunzwa kunenge. Daitambowawo pekuzorona. Yeah. Papa chenereke timbosirira pachitombo. Nimbokuridzira ingoma. Kunyangwe zvaiyaputsika pandaidonhedza ndiye kuzobatsira. Unotogona kuridza ngoma? Iyo nziya iyoyo inonzi Mondoro dzinonwa Munasavi. Inziyo yangu iyoyo. Kubva ndiridzire ndivaraidzo zvangu. Papa cheni. Mondoro dzinonwa Munasavi, Mondoro dzinonwa Munasavi. Munasavi, Mondoro dzinonwa Munasavi. Dzinonwa Munasavi. Usamanenge makusvima musodzi nengu no. Ha? Kana. Chii? Handisi kuchema ina. Makede, Changamire. uchiona ndakudaidza kudai. Tine nyaya nhau yandinoda kuti undibatsire. Nokuti vakuru vakati imbwa mbiri hadzitoreri nyama. Uyezve vakati zano marairano. Zeyai Changamire, ndiri kuteerera. Mwanasikana wangu akazvarwa achiona. Iko zvino hachisiri kuona. Haunawo here munhu anokwanisa kuti andibatsirewo kuti mwana wangu asvinure. Ichokwadi Changamire. Neni ndinorwadziwa nemwanasikana wenyu. Ndinavo maviri anorapa. Makede, unoreva ide here panhau iyi? Ichokwadi Changamire. Anoona chete mwana wenyu Changamire. Baba tsveni akangoera aona mwanasikana wangu zinya rimwe ndinokuvimbisa muripo. Ndinonzwa kudekadzwa Changamire nemuripo. Ndinovimba nawo magodobora. Zvino Makede, ziva kuti uri kutaura nemunhu mukuru. Chienda unotora mubatsiri wako auye pano pamuzinda. Ndiri kupanzwa Changamire. Titaurire pasi. Vanhu vemunharaunda vasanzwe. Zvatinoita hatidi kuti vanhu vemunharaunda vanzwe vaone. Vanozongoona murandasikana waona. Apo areva idi. Chiita sezvandareva. Zvakanaka ita nokukasika. Ndizvozvo. Ndakuenda Changamire. Ndinotenda Makede. Ndakutonanga kuzuva risati rawira. Zvakanaka. Zvakanaka Changamire. Changamire, ndinoenei kumuzinda nai? Hongu. Ndinotenda. Ini ndakarambidzwa namai vangu kutamba nevanhu vesikana. Ko Ini ndakuenda. chitarekedzawo chipembere. Bobo ukongori wege.